friction vachimukanda uko vachimudzosera kumuradza panze so zvakadaro kuzosvikira tazoenda kuna baba wacho kumusha zvakadaro kuFarari kumusha kuNyamaju vatamusiya kuna baba wacho. Baba wacho ndakazoita gadziriro yacho yekuti vazobate mwanakomana wavo. Saka kubva ipapo haana kuzomboya kuti kana kuti titaurirane kana kuti sei. Hawasisiri wese akatomuzosera last week last week Sawazera umwana kuzika kashamba. Sawazera umwana ndiyakaita zvekubviswa. Kandi yakabheka. Mapapers nokuti yapindwe yakaita zvekubviswa here kandi yakabheka munhu. Yakasvunza. Saka makanga musina kumbopanana mayo mahorora pa matsvakire kuno kana chiwangwa sahoya ndizvo zvomambo saka chama kuda apa ichi madamages nekuti mwana weimana yanditi ndizvo right parodiwa madamages acho munoda chii nechii because achaiti pfuma nekuti madamages vanhu varamba nadi ndavanzwe madamages munoda chii madamages panapo akanyora mombe 3 mbudzi 3 ne US 2000. Right, izvo zviri kunzi tinoda natezvara madamages aya nekuti hamusisiri mese 2000 right US dollars. Unoti chii? Yeah, nasema ni polisi wa murume mutsumo. Nyepto natezvara nesikuramba. Chukwa. Ndakawana mukadzi wangu netsika yechiwana. Ndakatizisa mukadzi aita pamwiri. Pamwiri apa ndaisanzwanana nemukadzi wangu nenyaya yemadhetsi pamwiri. Mukadzi aisani kundira pachena kuti nhumbu yakabata sei ende nhumbu yakura sei, aingoti ndiri pamwiri. Ndiwo matauro aindiita. Ndikatanga kubvunzanawo naye kumashure uko ndichangotanga kudana naye. Handina time yakati ndidana naye ingakwana mwedzi ndichidana tiri murelationship nemusikana. Kusangana takasangana zvikwadi. Ndikada kushandisa dziviriro akaramba. Munoziva panguva yakadaro ndakatadzowo kuzidzora ishwa ndakashandisa pasisina dziviriro. Zvadaro ndopakatanga kuzondudza zvenhumbu. Ndaisazvibvuma nenguva yanga iripo. So paauya kumba akataurana nasisi. Ataurana nasisi ini ndikatanga kuti aiwa nhumba ndibvumira sanderera sendaona because ndaizvirambo kuti zvingaite pamwana unditesta. Kushwa ndakati ngapedza test. Ndikatesta nhumba yanga iripo. Ndikati zvishwa nhumba iripo. Vadzokera kumba kwoti atichamboita kuti tione nyaya chakaita seyakamira sei. Adzokera kumba hapana kupera time vauya natete manheru. Auya natete wati tauya nemuroora tauya nemukadzi wako. Ndakati tete totambira. Asi tete nyaya iri panapa ndikuti ndoda kunzwisisawo kuti kana takuerengerana madhetsi nemadays enhumbu tinofanira kuti kana painozosununguka tinonga tichipindirana. Musikana akabvunza natete nhumbu yakura sei yakabata rini. Musikana akati handisi kuchaisa kuziva. Handisi kuziva kuti yakura sei. Asi ndikuziva chinhu chine pamwiri. Chokwadi mangu natete pakangoita kusanzwanana. Tete akati aiwa inyaya ndichaigona. Ndega ndidzoke naye kumba. Tinonyasa kubvunza mwanasikana wedu kuti kana achiuya zvishwa ndichiuya futi naye ndinge tichasa kuziya totaurirana zvishwa nhumbu yakabata musi wakati mwana tichatarisira kusununguka kwemwana musi wakati. Kushowa akadzoka mwana. Wadzokera kumba mangwana acho kuma 10 o'clock dzeusiku. Tezvara wangu wakauya. Watenga wangu ari 4 nawo mwana bamuni neawo vari kumashure wako vane maglazi awo ndoziva ndinosoziva panapa wakauya kuma 10 akataura nditezvara wangu wadombo
vakati mkwasha ndava ine mwana ane pamwiri ngati Wangu saka tauya kokusira mwana nyaya dzedu hadzichatonge nana tete tisu ana baba wacho takudzitonga imi takaunza tete mukatadza kuwirirana tete saka isu tisana baba takutonga nyaya iyi saka tasiya mwana wedu panapa kuchokwadi wakamusiya asi wakati mukwasha nyaya yako ndainzwa kana pane macomplaints unawo senge ndakangozwa kuna natete nhamba dzangu idzi ndifonere sununguka mukwasha wangu isusu hatisichana tezera wechivanhu takunamata hatichaiti zvechivanhu izvi sununguka uya tisaure chi nyaya yako zvakanaka ende kuchokwadi ndakabvina musikana namata maGMW kuchechi kwavo so ndokuchechi kwavanoenda ndikati ndochikwado ndochivanhu zvavo vanongoita zvekuchechi ndakataura munyaya tikataura munyaya kati ndonyaya iripo it's okay ngatiende kwanani vanatezora tete ndowakafonera tete wakati aiwa nyaya hadzichatonge isusu takanzi nanatezora budai munyaya idzi titonge tega tete bhowarifa nyaya kuna baba vana baba vakati aisa akasununga tiripo uyai kuchokwadi taenda munyaya wangu ndiyakataura kati anatezora nyaya irapa munhu ndauenda kamirira uya kuti zvakati vana baba vakati isusu hatitambiri nyaya yakadaro nekuti yepamwiri wachitsanangura kuti pamwiri mukomana ari kutsanangurawo kuti pamwiri mabatire pakaita akufunga kuti pamwe ndakashandisirwa trepi pazvese zvichitsanangura nenyaya tsanangura nababa wakati ende kuchokwadi wakaterera tikatotaura haya takasaura vana baba vakati nyaya hatikwanisi kuita sei kuti tikupindure ende hazvitokwanisiki izvo zvomuri kukumbira panapa azuva sanzu azuva nemararara saka nhumbi yangu ikanzi ine 4 months ine 6 months ndo mashoko ndakaudzwa ndiripo ndizviteerera izvo ndezvako mukwasha mwana wangu anodzoka nebepa reDNA pana munyaya yakaona nyaya itongeke saka bvatora mari yanga tatinayo almost $10 akati siza nababa tatongosangana kaiso tatongozivana kachiva tangodii tatongozivana mwana anga asipo anga asara kumba tatanga 32 nemunyaya vanatezora kati aiwa mari yatsvakire kuno hatitambiri hatirodze mwana wedu anani vanatete wasipo munyaya akabvunza akati ko mabhoti wani takuita zvechimanje tinongobva tangopedzerana pana vakanzi aiwa tosiyira anatete kana makuda anatete waigara padhuze kati zvisinde anatete vari padhuze tokwanisa kutora anatete ouya vanatete vakaramba anatete vakati daidza anatete tsvagai rimwe dhiri yenyu mumiri kuuya nemari yenyu ende mauya nemari uyai musangana natete mataura mutauritsana nhingi zvotozadzikiswa zvopera isu hatiite zvechiwanhu zvese izvo taakunamata kuchokwadi munyaya akati hapana kuipa tadzokera nemari yedu kumba shungu yekuenge ndichitobvisa mari yanga iripo mambo wangu tadzokera kumba ndakanogara nemukadzi wangu mukugara kwandakaita nemukadzi munyaya wangu akazofona futi bheki kuna tete tati timbogazise mari yatsvakirei kunoya takuuya tete vakati aiwa isu hatisi kutonga nyaya takadzimwa nana baba kudhara vana baba vakati vanotonga nyaya dzedu vega saka iyoyo nyaya mira ndichise nyaya kunana baba vari kupa dheti rekuuya sezvamakamasangano makangoita pekutanga ndomasangano mucheta pechipiri motaurirana nyaya yedu zvofamba tikamune zvakanaka takazofona tete munyaya tete varongokurosipwe ndana baba wapo vari kumabasa zvadaro nhumbi yemukadzi wangu iyi iripo titogara mumba tichingotaurawo nemukadzi nhumbi yaitamba mambo wangu yanga yakura zvekuti ndakazvionera inini ndegani kuti nhumbi nhumbi yaifana kunge nemwedzi kai kana isina mwedzi yainongoinova kana mwedzi nehafu asina katona nhumbi ichitamba yanga yakutamba dai foni yangu izvo handisina ndakaitengesa yanga ine ubowo nekuti nditori kubasa inisendera meseji kuti zvishova mwana ari kutamba kana munyaya wangu anozviziva zvinhu ndakatombomuudzawo zvadaro mambo ndakagara nemusikana musikana abva azoti ndinge tiri kubasa ndarwara musoro wangu musoro wangu kurwadza saka ndikuda mapiyedzi ndakaenda kufamasi ndandiri mutauni marare ndaenda kufamasi ndakabvunza kuti hei mushonga ndakatobvunza famasi mushonga inomwe nani mushonga yakaita sei famasi ati nani nhumba haabvumidzwe kupa mwe mushonga yese kunze kwemaparasiti chete kuchokwadi ndakatenga parasiti yangu $1 ndaenda kumba ndasvika kumba ndapa mudzimai wangu bva amwa kamwe chete parasiti amwa kamwe chete ndakamuka mangwana chenda kubasa ndanga chenda kubasa ndopenda ndakadzoka ndisati ndiri kubasa ikoko ndopenda ndakafonerwa nalendo ndregara nawo ndopenda ngogara munyaya ipapo ipapo kuno kumukadzi arwara chii zvazotosimbirira zvasimbirira mhanya kumba ndadzoka ndakasvika mukadzi wangu achibhidha
akavadzonga chipeta kama yakatendiri patendirikanza andikwanisi kuatinda nyemba yakupari tikaenda kupari kwakupari wakatende kusikani tikaenda kusikani sikani ikati mwana kuite sei inhumbe yabva kufara ndikati kusana to nhumbe yakakura sei zikanza zvekuti nhumbe yakakura hachabude nekuti angatongobudisa chi rimwe ropa saka hapasisina saka chiendei ibva totinyorwa sikani chiende kupi chiende kupari tasvika kupari kwekwe ibva atobatsirwa uyu akatanga kundiblame akati wabvisa nhumbu akabatsirwa blood rate akabuda pamba nemunhu here kana ranga richiri blood tasvatozi magodo chaizvo saka papasati pane munhu ya ndingati kudaro saka unogoti waiona kuti yakura sei ogotamba sei pasina kuda munhu indingotaura maonere but haungaoni ngati zvaunotaura nezvaunoona zvinova kuti zviite zvienderana nekuti kuti unotaura zvinhema wozoona chokwadi then panobva paita chi right. Tikarebese nyaya iyi I think inyaya yemadamages chete toopedza nekuti hapachisina vanhu vakatodi vakatosiyana ini makuta chokwadi pakunoda kudaira mukadzi wangu haana kumuramba zvaanoziva waindadaro mukadzi wangu mukadzi wako uchimufungidzira chinochiomba aiwa mukadzi wangu ini haana kumuramba waindadaro haana kumuramba mukadzi wangu ndakazombata nechikomba ndabata mukadzi wangu nechikomba ndonyaya yakandikatamaza ikandirwadza nanhasi uyu anozviziva kana ane umbo hwanawo ili nawo hwangu handina kuramba mukadzi wangu nanhasi ndomuda padare panapo chokwadi iye wakamubata nechikomba icho ndozi pamweyo pangu wakamubata nechikomba ndakamubata nechikomba asi ndomuda aiwa inzo wakapromiswa ane zvinhu zviri chekutanga mukadzi wako akatakura nhumbu isiri yako dzikabva chechipiri ukamubata nechikomba ndomudangu zvakadaro ari kumuda zimbabwe aiwa ndozvindoda kuedza kuti madamages avari kutaura nachizvara ndikumanzwa handisi kumaramba panzisa ndikuzvinzwa asi rora rawana tizva ini kurora ndinotoda ine ndine shumuri ndakatumawo nyaya vanonga vairi wachienda kwanatezva kumubvisa mari unogoti mukadzi waunoda uchimunyepera nhumbu kuti dumbu ranga rakura mwana agotapatapa tochibvudza kuti ropa racho paine mwana here zvochiita kuti ranga richiri blood rezera renhumbu raanga ainayo yaanga ari kutaura newe yamaiwirirana kuti wapapa chifanira kunge pasati paane munhu handiti womunyepera number 1. Number 2 womunyepera futi kuti wakamubata aine chikomba. Number 3 wotaura kuti aiwa zvese izvozvo mukadzi wangu ndinomuda uko ari kumakwaunga ende ipapo zviri kutaurwa kuti maimuharasa achirara kunze achidi muchimurowa muchiita sei zvese izvozvo but wozoti iwewe unomuda but zvese izvo tiri kuona zvauri kutaura apa hapana rudo rwuripa ipapo zvazvaonaizoteerwa mukadzi ndaishita mukadzi ipapo ndinota twani maisa muradzika panze handina kandakamuradzika panze haana kutomubvira panze hazviitike waimuda here mukadzi wangu mambo wangu izvezvi mamisiri nditori nawo aripo mukadzi wangu ndinowirirana manzviza ndo chokwadi chaicho chaicho utauri maboni manzwisisa uyewo uchikuda murume here murume wako ari kuti ndokuda uchikuda here murume tautaura pamberi pevabereki wako nekuti hazvibatsiri kuti uri kumuda mangwani woenda mondoraramese wopuwa imwe nhumbi yechipiri achikutaura marafu aainawo aya murume wako uchikumuda here ngei usingamudi zvikonzero panguva yandaiva naye ndakanyanya kushungurudzika zvisingaiti ndaiva munhu aidawo imba yake asi ndine mamwe machallenges andakasangana naye ndinaye ekuti akaita umwe mukadzi ini pandakatanga kuuya akanotora umwe mukadzi tikambotogara kweinenge month tiri vakadzi vairi mumba imwe chete mukadzi wacho aindishungurudza handikwanisa kana kuzvitaura zvimwe zvacho
aitaura mashoko ekundimhura ndainzwa ndakadzikisirika saka munhu yakabva nekufunga right madamages ngaabvise madamages mukomana munhu obvisa chini madamages pamusoro imomo pamadamages arehwa nesamon tanzwa kunge pane mombe 3 nembudzi 3 zvinoita izvozvo mari 2000 yodzika kuita 1.5 vamwe munoti chii kanambo simamirira zvakaita ari madamages kazhinji kuti singazoenda ayo mombe 3 ungoda kutoti dzinofanira kuva mombe 2 pamadamages nembudzi ngekuti akanga akazvitakura hapasina mamwe makosti ese ari kutaura kuti patsika dzedu ndo zvinonga zvaakuitwa izvozvo munoti chii ndiri kuona kuti pamacharges ari kutaurwa dai angobviswa ari sei mamiriro azvakaita. Ndiri kuona kuti ava mai ava vakashungurudzika zvikuru, vari kutaura pamberi pemuchangamiri kuti muzive zvavakasangana nazvo zvisingagoni futi kutaurwa kana nemurume wake. Saka ndiri kuona kuti madamages ataurwa ngaabviswa akada muchangamiri. munoti chii unoona kuti mbudzi mombe 3 idzodzo nembudzi 3 dzinokurudzirwa kana mbudzi 3 nembudzi 3 ndozvamuroda mbudzi 3 nembudzi 3 mbudzi 3 ndikuona panapa vatosvika stage yamai nababa panekuti pakatoitwa yakazobvawo zvayo. Saka ndikuti panyaya yemadamages dzikaita mombe 3 nembudzi 3 pamari apa ndo pangadzike kubvisa na 1000. Ini muchangamiri ndinotsigirawo pamutongo iwoyo kuti ngaurambe wakadaro, nekuti mukadzi uyu akarasikirwa nemwana pamusana pemhirishonga. Isu madzimai tinozviziva kuti mukadzi akazvitakura haafaniri kushungurudzwa, aidha anozobara chirema kana kuti nhumbi yacho inogona kubva. Saka zvinorwadzawo nekurasikirwa kwakaita mwana. Tongotiwo mutongo ngauramba wakadaro. baba mune zvekutaura ya kuuya kwakaita vanhu vakamatsungu chikwadi ndakavatambira zvakanaka. Ndini baba wacho waPromise. Saka wakangounzwa nana baba wacho wairi, baba wacho baba wacho right. Panyaya yemadamages iri kutaurwa iyi ipo papo manyanya zvanyanya changamire ndawa pane hunye yakazoenda kupindirawo zvapa kudzongonyedza rudo rwairiya. Muri kuonawo here kuti panyanya ungaita gumbo mumba, gumbo kunze, ungaita mukadzi rufu yacho yechikomba ndinayo rufu yechikomba ndinayo right pamusoro ichangamire ndakazenge ndane munhu wandanda naye asi takanga tisisiri tese. okay mama tosiyana baba tinobongana napo mama. okay right tingarambe tiripo pajudgment right. Unondobvisa mombe 2 nembudzi 2 nekuti achandoroorwa achizondobvisirwa futi dzimwe mbudzi, ndo zvaunobvisa madamages, ndo zvaunobvisa. Unozvibvisa rini? Mombe imwe $350 227 ya ipapo $40. ndiri kupanzwa ndimapa ndikuunzwa challenge ndinayo ndekuti pari zvino inini wacho zvino hazvina kunimirira. Baba wako aripo zvazoita kuunzai mese mutomhanye undobvisa, nekuti tinouya tichiti ndikatuma vakomana vangu vanovatora danga rese. Saka munobvisa rini? Inini baba ndiri pano mondobhadhara mwana wenyu so that iye anozokutengerai nekuti dzinouya pamusoro inini baba wacho ndiri pano. Mwana uyu aiwanatimunobvisa rini? Tirikuya kutora pamapenyu. Mutemo wehurumende wakatotaura kuti hakusina vabereki
Wonai munofanira kuripira vana venyu zve-18 years izvo ndezvekuengland wakaiswa napresident mutemo wekuti mubereki wona chii kuna nemwombe yacho ndozvatiri kuti munozvibvisa rini pamusoro wangu izvozvo ndinokumbirawo nechikumbiro changu kuti inini ndimirire pamutongo wemandipa uyu ndakazvimirira ini aiwa ndoda kubvisa ndoda kuti kumbirawo muna July ndinge ndapedza zvese July gore ripi gore rinouya izvozvi unondopa chii unondobvisa chii kuti ubatire izvezvi ndichambotsvaga mari ndikadzokera kumba ndinonoapa mari ndinonoapa 120 izvezvi mbudzi right 120 motopuwa 120 inokavha mbudzi yanditi muchisvika mbudzi dzamuha mafona kuti mbudzi dzadi dzabhadharirwa makosi enyu mari yekumunza kudai tatine macost last week $100 100 yakasvika sei tikuda masamoni makabvisa mari masamoni takatabvisa $60 nasi ndo yatabvisa 10 70 right $70 saka akandobvisa $120 makosi enyu 70 abva abviswa then nembudzi mbudzi mbiri ichi 80 plus 70 inoita mari 150 wondowapa 150 inokavha makosi awo nembudzi mbiri asi ndiri pakumbirawo mutongo ndauzwa then mombe tokupa June wataura kuti mombe mbiri ungawabvisa mombe mbiri okay tapedza dare renyu sikukaemeni mambo ndokumbirawo pazi ndandongotsaura ndiri papo nyaya yekunya ndirimbudza apa kutaura chokwadi mukadzi wangu nyene ndakazombada nechikomba ndozvakazondisisa panapa inyaya irega ndinokutanga kutaura inyaya irega akatotora nyaya yedhemadhemeni akadhemedza pamusoro yechamaza mutongo tinotenda mutongo taunza zvaari kutaura mukomana uyu kuti anoya nemari tati izvozvi zvimurikwenda mutopuwa chii kana asina kukupai 150 mari iyo nhasi uno pamuri kuenda mangwana tomupa up to tomorrow asina kukupai dzokai kudare dare rinobva raenda rondotora zvese zvakamakosi emapurisa nemakosi amambo dzinozotorwa dzakuma 4 5 saka anova undokupai 120 150 inokavha $70 yenyu nembudzi dzenyu motenga mbudzi dzenyu mamombe tamupa up to June next year 2024 chisimungaviri